got it good man. Makandidana anditi. Mother makandidana you call me mother. Anditi. Kachongwa welcome to renovate this house. Anditi. Me I respect you my mother, I know. Yes, I know. So give me my renovation 40 years. I want my renovation 40 years. No, mari yako kachongwa ndikukupa. Kachongwa ndikukupa mari yako. Mimi ndikupinda mtown anditi. Kana pinda mtown ndipo ndita madhira angu town. And then kaita mtactic yangu ndo yandokuita sei ndokupa mari yako. Wozvakawanda madoor andikuda kugadzirisa zvese. Zvinhu zvese zvimwe zvikuda kugadziriswa aka pane mamwe windows andikuda kutobvisa bvisa kuti ndigadzirise zviite zvinhu zviri right. Mama, you see what mama? I get my more time kudzidzisa this renovation anditi. I get my more time anditi. Ndichidzidza ndichipedza I finish my own man to school. So you forget to give me 40 years. Andisikutoramba kukupa mari yenyu. Ende mari yenyu ka is too small. So give me. It's small. Give me. Just kungopinda mtown chete ndikati yangu ndikaita madeals angu. Ndikupe mari yenyu. I don't want your tactic. I want my money today. So what do you want me to do now? Iwe imudla orange idla lemon. Muchidla orange idla lemon. Ai right. Anditi. Kurungoti vanenge vatibvumira tongotora yese tombo. Vangoguma yakanaka ende yakarufo zvakanaka. Titangobhadhara yese then apa ngatimbocheka toona kuti dada side rakamira sei but ndikuona kuno kufanda yapo. Maika. Ndikuona ina isimba. Give me my money. Aiwa ndikuzvinzwisisa mari yautaura ishoma wanzwa 40 years ndakashandwa navanhu vakawanda zvese zvandoshandisa pa zvinhu zvinodhura. Vanhu venyati ndabasa navo. I need my accommodation. I need my accommodation. Kuri ready kumba kwangu. So I don't have my accommodation. Give me my accommodation. Ndienda kutown ndinoita mtactic yangu ndikona. Ndinonotsa. Ndikudzoka ndichikupa izvo zvinhu ndikuenda kutown andikuva pano. Mari yako andikona. Notamba uri kutoramba Maya ndikuva pano apa kusvikira izvezvi hamuchazozviona. Jaswera kunetseka inini ndiri panapa. Haiwa handinetseki ndiri panini. No. Svikai. Makadimba. Haiwa zvina basa izvozvo zvine basa rei. Ko taita problem yeko mda. Makadi kudii chingotaura iye havapo. Naizvo. Anditi tangoti hapo tichiona munhu aripo here. Tichida kuti katitaure nemunhu aripo titofara utaona muripo here. Satofara kuona makamira ipapo. Makadi. Ukake kuti atiri right isusu titotofara kuti tichema titoona imba yedu toti adaitaona pane munhu takwanisa kutaura. Saka musokwana pane munhu here. Mukwana pane pane muka. Tizvozvo kazvatu. Wasaka muri kwani mabva ukaita kuti uzondifarira nemudzimai wako pana. Katitofara nyemba kuti tikaona imba anditi tatoluka kwese kuri nice titoona kuti imba ibota. Pane wamambotaura naye nezvemba ipanapa. Ndimo atotaura neni tatofara kwana muripo titopa chiremerero chekuti mutibatsire titongouya kuti tiwane pekugara tichira. Muchiri wanyuwani muno. Muri vatsva muno. Muchiri vatsva. Chokwadi. Alright, aka muri vatsva zvezvi. Namba yangu ndingambo inodhura. Inodhura. Kula kwasa baba. Aiyo, pasiyana nemurokesheni. Isusu amuona tauya. Tatoya chitonyazoziva kuti kuno kumajerujero kune runyararo. Apa imba yangu ina handiti zvokuti imba yangu izonzwa iyi ndapinza vanhu urudhende. Muna vana vangani imi? Isusu pari zvino hatisatane vana vakawanda vacho. Tinongori nehwanda. Ndaonaro uchipa mai ava vana vekuwanda ka. Tozomuzama muzadza pane tozova nekumhiri vanozvizvo. Zvinhu zviri right. Kungoti ipapa tangoti kana mukati pairi full house ndoya tiri kuda. Hatitoda 2 rooms. Toda full house yese yakadai. Mune mari? Mafuwa house mazuva arita mari. Tonzwa kwamuri kanti. Yenyu inodhura indura zvokuta mari. Kwazi marooms akawanda ka. Muda mamwedzi mingani? Hatuna vanhu vanobhadhira mari. Tinobhadhira 3 months straight. 3 months pasina kana kukundikana. Because ndo zvatotasira tongobhadhira ka1 togara zvedu ka1. As affordable yenyu. You are affordable. How do you all affordable in this house? Totonzwa kwamuri inini ndimunemba isusu tochiri kupeya chana. So mboti 100 per month. Ndakukuchipisira. Tobva tati mvura. Tosa 50. Toti magetsi. Tosa imwe 50. Saka tongoti pamwedzi. Muchibatanza zvese mvura yemagetsi. Batanzai mungoti panhingirini yacho yese figa iyi. Because hapana problem. 400 anditi. 400. Muchitipa imba yese. Yose negaraji. Kwazi ndito kana kachipa muno. Kuti mambofamba here mukabvunza kwese kuti ndinokuita ma 500. Basa tatongofarira pana. Ndinokuita 500 dzimba. Inini panapa inyaya yekuti ndiri munhu amachuwa. Anoona. Ndiri munhu amachuwa. Mutooneka kuti aiwa muri munhu. Nditi ndipe mari. Tatamba nemuzvakanaka imba tatoiwana. Ndipe mari kuti mai vaenda. Madam yangu. Ore. Aiwa it's okay. Unofanira kuva nemudzimai kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka.
Musati yakawandisa. But it's okay. Chingoita ito patangoningirikira kuti kuti madhira acho afambe zvakanaka. Zvakanaka baba kuti titange taona kaumba macho. Anditi. Mumba mupi kwemi? Asi muri hamuna mudzimba here mumba? Aiwa, yakanaka tenda kuona. Dzimba dzirimo. Hamugari musina dzimba mumba. Mungagara mumba musina dzimba here. Pindai. Pindai. Moya nezvinhu mogara pinda kutoenda mukadzi wangu wakandimira mutauni. Ugarira mukadzi zvakanaka iwe. Saka itoita kaini. Indabva pano kaini. Ndakupinzai, mapinzwa neni kaini. Saka ndoenda. Chamuchada chinda kupinzai. Indakupinzai. Taka zvinhu zvacho tidye nenguva iripo. Mone takagonerwa tikatoona pekugara tinda kubasa taipaona Panapa pane freelance. Tarisa chorwi chedu cheri safe. Kwa kwatagara kwa chasingakwanisa. Munyepi pakanaka pano. Taura kuti togadzira huku dzedu tichitsapunya nyama zvedu takalesa. Munyepi. Kuti dzendo la mushoshereni. Ndikudzire chiko ndinita wanzirodzidze. But you already find this. So already uninga ndokutengera wana pana problem. Makapinda munhu madzi. Chitori imwe isi vanhu vemwe imo. Munhu? Kwe munhu anotsvaka imba kuya kuvhura door here. I think vari kutsvaka imba. Zvinhu zvedu mama tisiri kutogara imomo. Muri kuti makapinda munhu? Makapinda munhu madza. Muri kutsvaka imba. Mati makapinda munhu? Mama tisina kutogaramo mumba. Imwe muri kutsvaka imba. Zvino mugotsvaka imba mukwidza voice. This is my house. Icho chiri chokwadi takapinzwa nemurume wenyu panapa. Murume wangu? Mama. Wangu ini murume. Akati madam waenda kubasa. Saka ndagani tonotora madam chivaudza chitoenda kune imwe stand. Patori penyu. Muridzi wemba ndiye murume wenyu. Ndiye akatipinza mumba. Muridzi wemba ndini? I don't have a husband. Landlord manje. Murume nini? Ndiba inodana ini. Landlord murume wenyu ndiye akatipinza. Murume wangu. Baby, andichakabadira 400. Tikabadira 400 kuna landlord. Muridzi wemba. Ende muri kutondishamisa. Muri kuti makabadira. Saka zvatakuita panapa ndezvokuti makudi makunotora munhu wacho wamakapa mari. Akakupinzai pano pamba pangu. Handitika mopedzerana naye moburitsa zvinhu zvenyumba mangu. Hapana dambudziko mama. Imi chinde munotora murume wenyu. Muridzi wemba akatipinza mumba moti pamari yedu toburitsa zvinhu zvedu toenda aikona. Ndizvozvo. Chaizvo. Imwe maipinzwa mumba nemunhu wamusingazive sei. Taiziva sekuti asiretaona akaenda ari pahouse pamba. Kuona munhu akamira padhoo pangu makutoti hatina key here pamba. Tina makizi. Mumba wacho. Tutone makizi mama. Hatina problem isu. Murume wenyu mukauya naye akatipinza mumba. Handitika akatipa mari yedu. Kamba atipa motikari tototakura zvinhu zvedu toenda isu. Hatina problem. Chero mukabvunza reini rese rinotozviziva kuti this is my house handina murume ini. Ndosikari chinde munotora murume wenyu adzo. Ndinomutora kupi murume ini ndimwi nyakutoti munotoenda kumunhu akakupinzai mumba umu.